kuti mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvika svitsa kwamuri anditi imozo kuti zviri kuchinja machanges ari kuitika mumastreets kuitira kuti musazonyanyorasika nekusara. So chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo wekuti udi usubscribe wotena on your notification bell kuitira kuti pega patinouploada mavideos every time patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified. Nchito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru, let's share, ngatishare this channel kune vamwe pano pamusha pedu pamusha pane chiremerera anditi. So vazukuru, nyaya ndauya nayo ndeya Mhosva TV uyo anozivikanwa zvakare kunzi MAI VHAI asi rake rekuberekwa chinzi Admire Mushambi. Muchinda ari kusimuka nekukasika, ari kusimuka nespeed panyaya dzeentertainment. Zviri kuratidza kuti zvona ari kufarirwa nemaZimbabweans nevamwe vari kunze anditi. So Admire azodecida kuchinja channel yake, kuchinja maplatforms ake ese, masocial media handles ake ese kuma ReBranda, kumapa rimwe zita zvakare iro rinonzi Mama V. Mama V. So ku Instagram uchanoona kunzi Mama V ZW anditi. So chiri kungoitika chete ndakambotaura naye aitaura achiti aiwa izvi ada kuzviitira kuti nenyaya yekuti ave kuendawo kunze akutageta ma international platforms anditi. Ari kutagetawo vari kunze sekuziva kwenyu kuti mazuva akapera anga ari kuNigeria ndoko akazonoona need yekuti aiwa zita roda kuchinjwa nekuti rekuti Mhosva TV rakanaka asi ndofunga tisitega maZimbabwean mashona tinogona kuridana zvakanaka anditi. Hanzi vakanotambura kuti vawane page rake paakaenda kupi, paakaenda kuNigeria. So nemhaka yekuti ari kutageta vari kunzewo ada kutiwo page rake rikure zvakanyanya achibatawo nevari kunze. Abva aribranda akabva ariti Mama V anditi. Vanhu vazhinji tinoti mama anditi. So akunzi Mama V page rake, masocial handle platforms ake ese anenge akunzi Mama V. Meno ndochataura kuti tizokuzivisai zviri kuitika kuitira kuti musarasika kune masocialites enyu, musarasika kune macelebrities enyu. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, uchibva panamba chitomhanya unocheka izvi uchanozviona kuti chokwadi. Tanga nekuInstagram chitichi much love.